Tichikutambirai zvekare pano paHarare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani mudikani kusubscribe paHarare 263 mahara wotena on the notification bell. Izvo zvinozobatsira kuti iwewe urambe uchiwana maupdates kubva pano paHarare 263. Hama dzadiwa, taishaya kuziva kuti sei vanhu vemuZimbabwe vave nemwoyo wekusada kubatsira vamwe vanhu. Kudhara waingoti wakauya neproblem yako pasocial media unoswera wabatsirwa nevanhu vakawanda, but vazhinji munyika yedu yeZimbabwe vakutya kuskamwa nevanhu, kubirwa through social media. Ndinokumbura kuti zvandinofuna comment section pamusoro penyaya iyi. Pane mukomana uyu anonzi iye Munashe Terera. So zvisinei, mujaya uyuyu akabuda pasocial media achiti haasi kuwana zvidzidzo yake yakakwana, ari kushaya mari yemaschool fees, ende aiti iye paform 4 anga akapasa, ende zveshuwa munhu anga akapasa results achona paapostwa pano pasocial media. Akati anogara nemunin'ina wake achinyora tsamba iyi pasocial media. Akati anogara nemunin'ina wake ari form 2, vabereki vake vakafa, saka inherera vanhu ava. Nomunyoro wanga akaita posti. Zvisinei, anyora posti akabva awanawo munhu akada kumubatsira. Munhu uyu akamubatsira, akamupa mari inosvika 2000 US. Mujaya uyu apiwa 2000 US, ameno zvaakaishandisa akabva abloka munhu uya akamupa mari nekuti aizoda proof yekuziva kuti mari yashanda here zvaanga akamupira. Zvisinei, munhu uyu akazodiscover kuti apa ayarohwa inonzi scam nemujaya. Mujaya akashandisa chikoro pakuba. Zvisinei, mujaya uyu akabatwa kutaura kunoku ari mumaoko emapurisa, asungirwa inonzi fraud, kuti iye akabira munhu painternet ende achitaura zvekunyepa. Ndokumbura kuti zvandinofunga mucomment section, anodeserva here kusungwa mukomana uyuyu. Kana anga apiwa mari, akamupa mari, uyu akamupa mari achiti ndabhadhare school fees, apiwa mari kauyu haana kunobira munhu muhomwe kuti iwewo ndauya kuzokusecha. Akaita zvekutumirwa mari kunzi pawakumbira. Uyu munhu akabirwa mari uyu haana kuitwa zvekusechwa kunzi inini ndauya kuzokusecha ndipe mari, but akasenda mari kuna Munashe Terera. Pandiri kuvunza mawe, anodeserva here kusungwa mukomana uyu anonzi Munashe Terera. Munashe Terera mukomana iye ane 24 years makore ake ekuberekwa, ende zvechikoro zviri maari haana hake kufoira, asi 2000 yaakapiwa zviri kunzi haana kuishandisa sezvaidiwa kuchikoro. Ndo mutauro wazviri kuita. Ndokumbura kuti zvandinofunga comment section, vanhu vakutya kubatsirana muno munyika yeZimbabwe. Vari kufunga kuti vanorohwa scam sezvakaitwa apapa. Ende iwe wangoda kubatsira munhu unenge kutogaya kuti kana ndiri kunyeperwa ndakarohwa futi scam sezvakaitwa munhu akabatsira Munashe Terera. Zvisinei, Munashe Terera kutaura kunoku ari mumaoko emapurisa, abatwa nemapurisa nenyaya yefraud. Ndokumbura kuti zvandinofunga comment section. Pano paHarare 263 mucharamba muchiwana maupdates nguva nenguva. Ini saHarare ndichange ndichimhanya nenyaya dzachona nguva nenguva, misi nemisi. Much love.